So last week ndakagadzira video nchisurprise Jatiwere ozingwa Netsai naVovo with camera tripod, and that video is now over 50,000 views. Hello Netsai. Ndinoda kudzona ndasvika 10,000 subscribers pa YouTube. Ndasvika 10,000 subscribers, ungadoti ndite as a way of celebrating. Okay, didn't wonder. Present yako. Ndichakupa birthday present yako. Kuda kuti utsvage vane 2. Yes. Uchabvunza kuti vanoda kubatsirwa nei ende vari kuda chii wobva wavapa. Utsvage vane 2. Abvunza kuti vanoda kubatsirwa nei. Asiyana mama. Ndikumbira kubvunza kuti mungada kubatsirwa nei. Chero chamune mangwana, chero chikafu, chero chekutenga. Chikafu mwanangu. Chero sadza samoda sadza. Chero. So takwenda kutsvaga maplate 2 esadza. Gave you all the bricks that I own and know. I'm letting go. I'm breaking these walls down, breaking these walls down. If you wanna travel, then go alone. Yeah, what's the point in us if I never know? Apart from helping people who are located in town, I know a place which is far away from the city. Saka it's a surprise. Mungofembera kuti mukati mune chiro chinohwani. Mune chini. Ndakasvika kunokuka nyesonakidzwa nemba because inembere munhu wakati Zvimapango kwakungoisa kwakungochekawo zvinhu zvakudi kwakunyaso kuigadzirisa apa uchaona. Alright, saka kana kwakanaya haidoni nemvura. Haidoni nekuti ndakatoisa maplastic pamusoro nokuti uchaona panguva inotevera patinyaso kunama kunyasobuda kuti mvura yakanaka. What I admire most is the fact that she's grateful with what she has. Ndinotenda mwana wangu, Mwari ngaave newe. Ndoramba uchingozokomborerwa naMwari. Uchifamba uchingospenda vamwe vanhu vanotambura vanodi. Ya bye bye. Saka ndisenda kutaridza yamwe maclips. Toda kutenda Lina Zengheya, Jake Vines, Kelvin Biriot, Thande Kaduzi, Enes Nyakusiala, Star Mazuru, Dadire Nyamundu na Wilfred. ndo vakandisendera mari pavakanzwa ndoda kugadzira video rinonzi ndichibatsira those who I need. Hapana chipo chakanyanya kukosha kudarika chawapa nemoyo wese. Ndokutenda. Urise karova simenzi. Mamuziyo. Ele video randokushi. Ndokumbira kuti ite cameraman wangu. So ndana cameraman manyako. I'm a broken home. I gave you all the bricks that I own and know. I'm letting go. So I made this video to show you the power of giving. As they say, kupa kune mfaro kunokunda kugamuchira. Saka vane zvimwe zvavada ndigoita pa next video chingonyore mucomment section. And once again, thank you for 10,000 subscribers on YouTube. It means a lot to me. And if I no subscriber, now is the time. Chero Jatiwere akati subscribe to Hasta TV. Hasta TV. YouTube baba. Ndio kama kwenza Hasta YouTube baba.